Team Murise, welcome to the channel. Team Muga, inini ndakarohwa nenzara. I know touch makuseni, but zvinomira musha. Yesu. Uri kutogunja kuseni kunoku, ha? Wewe nepiko nyama hiyo? Haisi nyama yangu Yebhabharasi yoyo. Unzakona? Ndio. Galero. Daicha. Nyama yangu Yebhabharasi inovavira. Zvinoitwa izvozvo. That boy is not normal. Not normal. Apera kupusa. Lauti pejera nyama. Keep subscribing, guys, so that I do more. Mombeyadhura does more of these things. So yeah, don't forget to click subscribe, share, and comment, and it's not normal.